Undanakize. Imimi anishara tiwangani. Kitu toa some bedroom now. Anidi. Nas not mangwana. Inini uwanja togera kupurazi. Dora uri zvinjezo zvinaki. Tora kugadzira zvinopera mapo. Imimi kana sika ukitse imba zvinakiti. Saka dora kuti kana ndasvika kumba imimi topinzwa mumba. Imimi neni tava takisa imba. Zvonoisa tichada. Ndizo zvatichada kitari nasi. Avari kutora kuti dzwa zvatutora. Imimi chitaura iwo. Lapana shakam. Batana na unokopera indoropa msikanzi kwa. Zinatai. Zinatai. Shakam ni pasore. Ayewa. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vano installer inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyaso ziva. Saka ndauya na Mr. Kechi and expect with Logos Solar Tech timbo wavunza kuti chakamira sei. Yakamira sei package edi? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei. Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo yechi ye 5 kVA and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant, nema customized service, vanokubatai here. So, kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months, obva wapedza, unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned. Taura yenyu baba patakaisira. Pandikauya kuno kutaura nyaya yedu makanditenda kubatira mukadzi uku saka wakunda kabata kubatira mukadzi uku tabatira uku kudero chikwadi wakatambira asi kubata kata munhu uku ikoko hapana kuwira kusvika pari zvino kana kutaura chakwadi chinotaura asi kugara pamuchango chete. Asi takambotaura panzapa here. Ndisu. Ani takambotaura panzapa. Ndisu. Namai chiwo chikunetsa. Pamusoro takataura kuti kanzi musuwa tikatomwa musuwa 8 zvikanzi muzomupa mabhadhara chi mupiwe mbudzi ndokumuzopinda mumba. Pamusuwa 8 wo musuwa 11 vakabva kutanga kutukirira mbudzi yevasitoendesa. Vakabva kutanga kunditukirira kurara vachitukirira mbudzi yevasitoendesa. Musuwa 14 vakatukirira. Musuwa 18 vakatukirira mbudzi yevasitoendesa. Mbudzi vakaziendesa musuwa 23 vakaenda kupatete musuwa 23 vakosvikoisiya vanga vasikatotauri neni. Vangosunga mbudzi wabva enda nayo kuisa kuatete. Tita kwati akondoita semira tende nayo kwa baba. Baba wasiya mbudzi. Tita ubva watsenda nayo kuna baba zvakanzi aiwa. Atitambire mbudziwo pasina chi muridzi waine tirozondei. Mbudzi muridzi waine ngawe. Musi wa 24 ndipo wakazoenda nayo iwo kwa baba. Ndandazoenda ende tashizi kwati sina tete. Hapana kutaudzana. Vari kungondituka vachiti vada kudestroya musha. Vada kuimba katopisa pandoni pakapiswa pakitchen vakuti ndakupisa imba. Vada kundiuraya. Kuzozviuraya saka inini ndikabva ndatosvikaona kuti ndipinde mumba macho nemusi wa 24 wabvisa mbudzi ndakatya. 25 vana vauya
vakatongosvika vakatamirana makadii baba zvikanzi atiripo panapa sugarika vadivana ngonyerera bva kuda bvaina kuenda kwakaita mba kwabva svika bva pinda mubhedhi rwakabuda kurara pasofa vakabva vapinda mumba mudhaini varara pachi pasi vavabvisa hembe kwasara nekashoti vana vayetu tichienda kunorara tasvika kwekwe vakarara pasofa pai vatora magobhesi avo vaisa ipapo vabvisa hembe dzese vakati kashotika vabva vati handisida kuona munhu muno rarai imomo nevana vako nevakuwasha wako imomo handisida kuona munhu mwana akati ako zvino murume wanga ati ari kuya toita sei nemama ndakati aiwa hatinazvo zvinhuzvo unorara pai mukicheni ndandazonopinda kumutora bonde ndadaisa mukicheni memene makazorara mukuwasha 26 vakabva vaita pungwe futi vachitukirira vatangodi vatanyarara vana vai vangu varipo kwakatanga kumhanyisa vana vangu varipo vana vazukuru vanina vangu nevangu vakuda kunogesa yai kuvamhanyisa saka pandakazopinda muna pasofa vaive vamwe vatori nebanga handizoti banga iri vanga vatorera vana vai here kana kuti vari kurara nebanga pasofa pai handira zvandikasiya topadazotii musi wa29 titi tiri kuuya kupi kuno vakaita pungwe futi vachinditukirira vakati ndakutenda kwamambo kana aitadza ndikutorina ndega ndoda kukuuraya ndozviuraya ndoda kupaza panopamba panya zvitina ukutora kwavaka imba nemukando iwewo utine zvinhu zvemukando tuta zvinhu zvako kana ukabva kudande kana ukabva kwamurehwa woenda nezvinhu zvako ikoko ndoda kukuuraya saka ndopanda kuti zvinotorarama sei vakanditendai vogara zvakanaka imwe shoko yakataurwa panze vakanditende munyararo kumba vakatidudaipo nakati chino chiva chinoregedzwa ndizvozvo kana uchiona chinhu chichikonzeresa wakavaka musha wako chichida kuparadza musha wako uchitochiona kuti chinhu chida kuparadza musha wangu unochiregedza zvichirevera nyaya yehwapa zvinhu zvese minyonga yese iri kuitika uri kuita wakadhako saka wacho wadi kuusiya kuita kuti musha wako uitase ugare zvakanaka ukati kudii ukati chiiwewo akati aiwa ndazvinzwa ukaita here kureva kwandakaita ndakazvitacha kamiri ukaregedza wawaiwe zvese wawandorwa zvangu zvese zvakutaurandobanga vadika vari kunyeberai vari kunyeberaya iwe cheraunzweka dare rakakukiwe kubvira nhasi uri musi takatira chiregedza wavo exactly kuti wawaunonazva handiti wakaramba zvandikakutaurira ke saka noizi iri kupera sei wawandorwa zuva reparaifa iwewe kana munhu achitaura zvikuitika pamusoro chakamiri mira kuti kutaurireka iwe wakangwara bati haungangwari kukunda zvitezi dai wakaregera hwawa zvakataurwa nodaro unofunga dai mhosva sedzi dzakaitika here chakaita kuti urambe uchimwa hwawa sei ana atseku vanga vakutiregedza kumwa hwawa ugari zvakanaka nomukati sei wakaramba uchimwa hwawa wawandorwa chakamiri asi ngazvimwe pese pese ka amai zvinhu zvakutaura kaizvo ndizvo munyembera kuti hazvanogara nobanga vanodii vanodzingidza vana amai vakati pamusha ndizvo kuti inini kuti nditsure mwana izvo zviri kumwana musikana ndozomubvunza kuti namambo yapo ko mwana sikona pari kupiko ndonza kaita mutumake kushamba koenda kushamba asina kutaura ndibaba musha here uno tsura unoichita paipo ndichingodzi kutuka chete kana ndiri pamusha namai namudzimai wangu haabvumi kudzoreka anenge chintitene mashure make inini naiwe pasupi takakuti sarudza chaunoda hwawa nemupararo kumusha wako wakati kudi ndakati ndoda mudzimai ndoda musha unoda musha wako kuitika chibvise ichi chawati hauchidei wauya watadzi wawakauya andiwe wapese pese pasumpini ipapo pese pese pacho tiri kutiregera pasumpini hausi kuteerera here tati panze apa izvi takubvunza panapa kuti chii chakataurika haudzengedzeka papa panze apa ikati hawambomira hwawa usate sei usanwe handiti endai munogara ezvikara kupinda nyaya dzako so uda tinoferefeta mumanekidzo kuti hausi hapana zviri kuitika here kuti pani vanoizika vanhu manekidzo vanoona ndozvoka tikazobvunza manekidzo vakati he pasumpini ndo zvavari kuita tozi kuti kudii zvakaitika kudhara ndatikabvunza madheta avataura pano tikabvunza vamwe kuti musi wakati wakabva kuno kudare hauna kudhakwa here murume aita zvakati ozoti zvakaitika tozoti kudii kuitika ndiko kuti padandiswa mwanasikana kuti mwanasikana akaenda kushamba semusanutaura ndati tozoti kudii pindura mubvunzo wangu nondisiri zvese ndinonzi inini rongori kumwadoro asi mudzimai wangu nabvungu kudzoreka ka ivo wareketa kaka wacho mira kumwa wacho mari mwezuro anaya chii chakaitika mari mwezuro chii chakaitika mapesa mada kuenda mapurisa mari mwezuro aiwa mari mwezuro mapurisa ndakanotora pandira chakubanga mbembo mari mwezuro aya wada kutorerwei
ndakangoshamisika ndauya ndinochizwa zita ranga panotambe fertilizer kapa ndopakadaizwa inonzi amai ava vaenda kumapurisa kumesenja fort kutanzi nini murume akundituka izvi mukadzi ndovana naye 6 vakosha varipo vasiku varipo varora varipo ndati muri naye mukadzi chikotekanzwa kuti kutuka kwacho ndira kwacheko kuti nhasi ndamutuka goro rakubva goro rakapira mutuka ndichimutukirei iye anodzima yangu ndichimutukirei samuti makarika yedu muri naye tairovana tichitukana hata musvika point yakadai sei alright vazvipinduka seyaikuita panga tira kukudzvanyirira asi hapana kukudzvanyirira nokuti yatitotaa pana baba isati achinyodoro achikanganwa chinyora pasi vanzwaka dai iwe wambosiyawo wauye mwedzi mumwe chete handiti uedza mwedzi iwoyo toona tukadzokuwa haasi kuteerera hese toona nomukadzi wo zvakanaka zvino iwewe uri kubva wati ndinomwa zvamukadzi ako kati ndakaenda asi ukanondo dede handichaenda kunonwa ndamira handiti asi nhasi uda ndinomwa zvangu tosenza kuti ndii uye amai imini yaenda kutunisi tikataurapanza kuchipisisu imba yenyu soka ndivazuku aita kuti pasi renozatinoda kuita kana zvinhu zvichiitika chaizvo aitaiwa kuti muende panext one panenge panyatsoona kuti zvichikuita masura ngavei kuti kutaura imongwaka akaita zvakati zvakati imi makaona achivanekuti anenge achimohwa imi mangamaugaro makati makamiro nokuti nogumoni chete kuti haa inini zvazviramba zvakadai ikaniona mandikadai pamusoro inini ndinotora nemawitness akawanda ari mumuzi anasipana tete chete vanga varipo musi wefriday pavanga vakunetsana nemapurisa atete hanzvadzia yababa vangu tete vangu ndivariperi atetewe sabhuku ari kutozviziva ndifunga akatombofonera bamukuru avo asabhuku vachindituka usiku vakatya kuti vasvika vati pamwe vanenge vane matombo vakazouya kuseni yangu manje handine kambudzi kakaramba ndakaisa memory card yeri karitoramba kuti utepa kana kwatofonera kanenge asisatoita handina foni hombe leo pazunzi munhu akakuti bhisa mbudzi ndini handii ndime chii chakaita kuti ndikuti bhisa mbudzi oyo amai ava vakati nini kutukwa ndikati pane murume kawo ngandibhadhare munhu imi vakati nini munzimai vati ayo uyu murume wenyu kandi akakurorai haabhatisi mombe murume anobatiswa matukira wakaita ndandakakutsagirira saka ndaichangamiwa uramba kuti hautuki pamusoro ii avadzimai angu wani ndandohodha kunigagawa handiti kusena handiti saka vanodza nguva yanoda saka nini rida kwatsura here saka nyaya cheko kambaka orit auya zvakanaka wauya zvakanaka manje rida kwatsura kwamboti chiya panapa kuti vanhu ndisachinzokudari muno kwamboti nina handituke handitesei handiti ezvine zvakuta vanzi vaenda nohodha nguva yavanodzokawo saka yativa picha iyeka kuti saka pavana nohodha nenguva yakudzoka iwe paunovatsura ndokutangira nyaya yako vanenge ndikwatuka amira ndopakutangira nyaya yako aiya pasi paunotangira nyaya timutsvaka pakugara vandichita pamusha zvakanaka vitaitibvunza ati atezvo panapa munhu wenya kutaura kuti anotukwa nomunhu wayo ive akuti handimutuki pane zuva ramukambongo here murume wenyu achituka bhuru wenyu taurisai anotuka achimboti ndine shungu atoti shungu dzinotuka pakutuka handi shungu ndedzekuti utaure zvakanaka nemukadzi neye haaite shungu dzekutaura nemukadzi anga shungu dzekungotuka chete pasina chaataura kungotuka iwe uya nani ndindega ndavei kumba kwenyu hakuna vanhu here kwapasimpini avari unotadza here kuti muu wako kana muzukuru kanani weunonenzwirawo nyaya yangu ndairambotaura nemuzukuru wangu wacho zvinazosara obatikana hati mudzimai yangu asungwa zvakanaka ndivada ndive naye saka vatete vari kuti unotuka kunyepa ndisingazivo zvangu semaonerani wachitawa ivo atete vacho bhozi atete vanogara kwavo kavo atete vanogara kwavo chakamira munomirira here kutsura dzimai venyu kana makadhakwa kwete
ndiwatsura chiro Sinai. kutsura kwenyu chinotaura kuti musuwa vakaenda kumugagawo vauya ndakati zvakati musi waenda kumugagawo ndatambo yabhoima enda kumugagawo ndokuti handiti asi mizwa nguva dzokukatsodzwa kuti kunokumba vakati kudini vakati munhu akanamira kwacho akanonoka akari kumunda wacho akanonoka kuti auya atitemere ini ndakazvigamuchira kusaka dambudziko renyu riri kuzotangira papi chechipiri ndichokuti vana vanongosimuka pamba vachimwanasikana anongosimuka pamba achiuza uzonzi aita kwakati iye vasingandiudzi bayo ndikuona kuti dambudziko rimukuru kwese watikiswa kwese kuti kutambisa uyu ano hutsuru hwokuda mukadzi mumba uyu mumba umu hamuna chikudi chikuitika chingatemeswa musoro ndicho chokwadi ichoyo nokuti mudzimai akanisiya muna Juni kusvika pane zvino uyu mudzimai gore rakapera muna Juni last year kusvika pane zvino hapana chinhu chikunetsa panga izvo kusvika pane zvino tonyaya kunetsa chira kuzvimba asi inini manje kupinda mumba ndirototya ndokuti varikutoda mundiuraya icho ndo chokwadi vanotora demo vakanisikidza nedemo katatu ndinoda kuti nditaurewo mumira kutaura kwenyama iyi nyaya yatikataura panze apa kuti muzonzi nababa tende kubatirwa mbudzi tenge iriyeyi kutukwa tunge ushungudzwa handingagona kuvata niwo pabonde ndichita zvakanaka ini ndine shungu pamwoyo pangu bonde harinakidze imi muchiuira kusakisa kuti mimi mubatani mumonyi mumhombo webonde racho muona kwanotangira papindu kutangira papi apa nopapa nokuti nyaya yake ka bhuru akagara musango mukaisa nemwe bhuru ichipawo chichinetika anorwaka imimi zivayo chikonzesa nyonga isatete inyaya yekuti murume ari kuda mukadzi uri kunzwa ari kuda chi mukadzi ndosaka mona paitikataura panze apo mirai ndosaka nyaya iyi tikataisa panze apo kabisira tichiti isusu kuti vazukuru vedu hatikuisai munomu handiti titaure zvakanaka panze muende mugadzise imimi weunhu wenyu muende mugadzise bonde renyu nomurume wenyu kuti nyaya iri apa tingatenze nyaya dzedu yeye hakuna kwatiri kuenda nyaya ndeyebonde pamusoro ndopari munditauro inini bonde racho ndorigadzisa sei vachindituka aiwakatuka vari kuhwanda ivo havasina kutaura chokwadi chavo vari kuti ndiri kuhura nemuzukuru wavo joezvo vari kutoda kundiurayira saka ivo havasi kupaburitsei paotya kuti vanondiuraya inzwai amai nyaya iripoka imimi vacho hamusi kubva kupinda mubhedhuru hamusi kuti umbobvuma kuti mupinde naye nokuti munhu hangauti ndokuuraya ndokuuraya imimi tikakutaura panza tikati sisu tanga vaenda kupa macho asiriso nyaya iriko ndeyebonde imimi pai murume wenyu bonde muno kutangira ipapo ndosaka manza panze tikataura chipanza pakati ite zvinhu zvakanaka nyaya ndeyebonde imimi iri kutaura kuti dzimwe dzedu nyaya dzingashanduke tikata sei kutaurika kwese ishungu inopedzera zvinhu zvese zvezvo madoro kwekwa kunoona kuti ini handingonoda ndizvita zvandingaita zvifambe hauya uchidziwa inokwera nyoka nogavika iyo iripo hatidi mama dai murume uyu anga achida kukuuraya anotadza kukuuraya toti ari kuda kukuuraya sokutaura kwamupiki anotadza anondiuraya osaka anokuurayai endai pamubhedhu enda mubhedhu paponyini handikwanise pakandiomera nokuti zvavanoita zvacho kutaura kwokuti mune musipo zvavanenge vachiita saka nini muri kuti muchagara sei pamusha pasupini nokuti muchibva mumusha kwenyu ndiye munhu wamakainga oka nhasi munhu wamakainga uyo zvamaifanira kuti mupanana muchazvikwanisa munoita sei zvavari kundiita ndozvikukonzeresa kuti ndiite izvozvo makainga murume handii ndio wakainga muchakwanisa kumupazva makainga zvacho munoita sei ipapo inini handikwanise kuvapa nokuti vari kundishungurudza nyaya iripo atete kana mukadzi uyo akawira kuzogadzira munhu andizvozvo achidana nemurume wavo kana murudo rusipo chichaitika kurambana kana arambana nenda kuda kumba kwani kumba kwavo ndokupi kutaurei kumba kwani pedu chisungaite tigaraya amaenda da kuti wesa nguva yatikaituka kudhara ini amaenda kuti ndikubude pachena zvamurikuda zvamurikuda munhu arambwa chivanhu chedu chinoti suru
tozona mwana zonga kumhanya usadifensi ngati mhanye kukuwaniki chivanhu chedu kuno chivanhu chedu ndo chatinokoshesa tisati maafricans kana munhu aramboenda kuti kusaka wandozo kugarisana kuchaita zvaramba izvo imike choice andizvo choice ndeyekuti munoenda mumba kwenyu inini samambo kuti gender based violence akawanisa stereki anditoada ndoda kwaavoita saka ndotoona kuti zvakanaka kuti vanhu apasanurana nyama nemweya zviri vachi zviri pamwe chete saka amai takuda kupedza nyaya yenyu munoti kudimbu mamafungei nokuti uyu zvaakaudzwa kuseroti kunzi kusambudzi akavhisi meaning ari kuchita mukadzi wake zvipamutemo haana kutoramba haana kukakavadzana zvakaudzwa ndo zvakaitwa se zvozokuita oraiti matetwa mbudzi yacho mwakaendera kumba kwenyu mwakaragidza kumba kwenyu kuti mbudzi yandatetwa ndei mwakaragidzwa nayatete hanzi ndei yateterwei mukadzi wangu nawo aisonyaya mawirira futi kudai akangoteka muna akaudza ina atete kasi ndonyaya yamasumukira futi yamayanayo kuna mambo mamuadvaisa kuti chii muzukuru wenyu makazomudza kuti kudii apuwa mbudzi sho akakudza atete ndapuwa mbudzi kuti ndikupe regerero makazomudza kuti kudii ndimamuperekedza futi nhasi mambo akamudza kuti kudii mati nemurume wake hezo nhasi wamazuva kuno kudare vakagara zvakanaka here munoti kungei nazvo apedzerana vari tu chitiudze zvamafungamo inini ndikutaura pamberi pamwari handikwanise kuti ndipinde nemurume wemumba nekuti anondishungurudza anondiuraya handitokwanise famba handigona kumanikidza choisi yenyu yamadai iyo ndinotozvitendawo nekuti zvamuruda mafungei ndakutonzwawo dare kuti tinoti apasi ndo pamusha pamakabereka uri pamusha perona saka mukubvunzwa nedare rino kuti mafungei we pamusha pamugere hapasi pamusha pei pamusha pavanhu vapasi mupindu hamugoni kuramba vanhu vapasi mupindu imoramba muri pamusha pavo hakuna zvakadaro saka zivai kuti kuramba vanhu vapasi mupindu kumusha handinoenda hangu kumusha kwenu saka chichiitaasi asi zvakataura mafungei ndafunga hangu ina musha kwedu aiwaka aunosunga uchiita mafungei dara riende pamberi kabda mavapafungwa kuti pafungwa dzavafungeri zvazvo mafungei murume wenyu ndiyei handingakuudzirei zvokuita murume wenyu ndiani ndiyei muudze zvamafunga ini ndakateerera chete changu kuwitinesa nokuisa maminitsi kuti atonoma zvamangwana zvive zvino maminitsi akwana aini murume wangu ndafunga hangu enda mushakatsikainipeseni basi fugama yamene kuno murume wenyu munomuudza murume wangu ndafunga hangu enda mumba kwedu nokuti kundishungurudza haunoita unondibatsira nacho ndichishandira ndei asi unondishungurudza ndakakurara zvitina ndikushanda nyumba kwamera asi mpindo wainani nditega ndichangamira mukoma wangu ari pa pambo takuri ndifaini asi amuswa basa chiendai zvenyu uko ende mugara kuseri kuti pedze nyaya iyi zviri pamutemo imi munoziva kuti vanhu kai dunzvi ramambo runobata dare pini yedu kumombobvisai taakuita zvebasa munozodzokapo taakukusuma nyangu mamurimo apasi mupindi adzimai venyu kuti ndadya ndaguta vaoneka asi vanozoti dare rinopawa gukuru vari kungwa dare harisikuona dare rinoona manje budisai gukuru muendese zviri pamutemo imi matete chiuyaya garai zvini pane mumwe murume wenyu torai gukuru amai uri kugunungunawo eji yacho pamusoro ekubayiwa pamusoro evadare nevese muri muno vanasikana nevanakomana ndigotaurawo pamusoro goisai dhora renyama iyi kutaura kuti ndabvunzwa ndiripo panapa ini baba vanhu vapi
ava vapinda muno mudare pavakambopinda pakutanga ini akanisipo andiri kuirira mukadzi uyo akati tikabereka naye vana pamwe chete tiri tese pamwe chete pasina dambudziko murume wainwa vachibereka vana vani zvavo vavo zvakanaka asi chinhu chandikukumbira dare naamai ava ndikuvakumbira kuti inini se ndakupinda mukati mazviri sokupindwa kwandaiitwa namama ini handitarisire zvinhu zvakapusa kudai ndiri kuti kana mandipa inini sababa undotonga vanavo ndoda kuti nhasi vaende mumba mavo vapinde mumba mavo kana inini ndazokundika ndinichadzoka kupi kuno zokutaura kuti mama nyaya mukandipa iye uyo ari kurwisa mukadzi wakapinda mumba saka inini ndauya kwamuri vadare takuda kudhivhenda mukadzi kuti agare zvakaita sei zvakanaka saka inini ndiro chishuwiro chokuti uyu ndichadhira naye iropa rangu saka handinetse manje kana aramba achinwa hwahwa ini ndomuendesa kumapurisa kana kuya kwamuri mama ndati vanhu ava pakugumburana zvinowanika mukati muvanhu ndosaka ndakazvarwa tikada ndati vanhu ivava ndavadzokere kumba vava mumaoko mangu kana polisi ichindiwana kana mamba achindiwana ndozvani kwandichaenda saka ndokufungidzira kwandikuita mama haleluya right maita zvakanaka pasi mupindi mapindura zvakanaka zvamati mimi vanhasi uchada kunopindira nyaya iyi kumba kwenyu nomunin'ina wenyu mhuri dzenyu zvakanaka tinokuwanai musi wa 19 mozodzoka pasi mupindi muchitaura kuti aiwa ndakazi ndogadzira nyaya yangu iye kana kuti haina kuita zvakanaka ndinozvikudza mubai asi ndichandiuda kukumbira mai ndoda kuti adzimai vanga vataurewo kuti zvataura mavanguru ndazviti amen ndazvigamuchira ndakaenda mumba zvinenge zvamuwana anowana inini ndokuti ngozi yeuyu inowana inini handii ndizvozvo taura wakuru benyu kumashuro handidika handii mukadzi wamaboni ngozi yeuyu kana aita chakaipa inowana inini saka imimi neni haikona mangwana nhasi imimi handichenda tiri vangani tiri towaisa mubhedhuru ravo handidika nhasi noti mangwana inini uku hachadzokera kupurazi ndoda kuti zvinhu zvesvo zvinake toda kugadzira zvinhu zvinopera maboni imimi kana ndisikaukitsei mumba zvinhu hazvinakiti saka toda kuti kana ndasvika mumba imimi towapinzwa mumba imimi neni takisai mumba izvo ndoizva tichada ndizvo zvatite ndo zvatichaita kitari nhasi ava vari kutora vari kutinzwa zvatiri kutaura imimi tichitaura ivo taurai zvinodikika kuitira kuti zvinhu zvedu zvikambe zvakanaka ndazvizwa tinoita saizvozvo handiti ndokuona kwandai munodzoka musi wa19 amai pasi mupindi mai pasi mupindi aiwa ndamai pasi endai munoona banguru venyu zuva ranhasi zvibuda pano moenda kumbawo vari kuuya kugadzirisa musaina kugadzisa wavo wega kashamari kweni ndichaidzokera kupurasi usanopara mhosva wokuti ikoko aiwa ndipare mhosva mhosva yedu mukadzi wandikabereka naye vana tine vana naye varoora vakuwasha vazukuru izvi hatitarise zvinhu zvakapusa kudai saka endai kumba asi wazoita dare uri wega otsvaga umwe wechikuru mudzokera moita dare pamwe chete unodzoka musi wa19 shere nenyiramba makatichengeta hazvinzwaka iwe inochinja umi ndapano zvakamira iyo bhatano nawo unokopera indinokupa musikanzi kwai chakamire pasorei kana wakutaura kana ndakutaura ndapedza kana ini zvanga zvandibatawo kuti pati mhuri yatinayo ikai hatifange kuti tingaparadze mushango zvezvimangu unoteerera here unoteerera chakamira unoteerera ndiudze zvawakabata svondo rapera pakati kwadare chawakabata chine basa chinokubatsira kuti imba yako isimbe chii kana uchiteerera chogara zvakanaka chete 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 chibodzi ichocho munhu wese anosvikira zvakanaka chimwe chawakabata chii kana usina kuchiona kandi kutaurira chohwawa ndochaukanziregera kuti musha uite sei saka inini chaedza kutengera dhasikoti nyowani toenda kubatwa pamusoro kana uchifa uchinzi hauna kunwa waofa zvako ndokuviga hazvirambidzwe ndozvatinoona kuti zviri kutokangasa program
saka iwe ndenda utake futi ndinayo rimwe racho chakupa kuita kuti basa rifambe zvakaita sei zvakanaka tichengete vana azoda kunamata here atinamata aya sendai kumba siyawawa iwe chokwanaka ndiko azvizwa iwo kanondo kacho nokagona adai kuri kokuteerera dai uri number 1 enda nosaina enda umba unogara zvakanaka siyakuromo unotaura chiite kuti muchakudii wozikadzi anopinda fii iye ari kufunga kuti nyara matikaita uko hatisi kutorwa kana yemambaritobatikoita ino akadzi ake akaziri kuita se zvinopera izvi tese tikutongwa tinomhonza dzene asi zvinopera zvinonzi ndakafukidza dzimba matenga zvinonaka adzimai misa achikaenda apo ndapuwa simba rashe chibuda ine madzimai enyu apasi mpini aiwa handisi kumanikwa ndokuti tichengete vana tokumanikidza sei matimi amuchada budisai shere aplasi mupawakumza kuenda mai kwamuda kwenu makanonoka zvizoita mwoyo ndakurambira kuti chinguru tambirai moyo mupe baba venyu hazvichachinjapo akupai mukana saka ndakuramba inoyechere mberi muri kundishungurudza hamuna tamundibatsira nazvo kuota kwamuritaura ndamukira ndakudzoka usiku ndokuda nguva dziri kunditengesa asi muri kunzwa ndiri hore ini ndingechengeta vana vese neni ndikuchengetai asi muri kundituka zvakwana ine moba zvaitaka izvo maakuisa samuel nokushaya kuropati manzwa amai akuchitevai vari kuti vanga vaenda kumba kwavo saka ndazongovafonera kuti chirege kuya kunga tadzokera pachakona imi chavaenda kupanga pachiyangu akamembera pamhembere pachiyangu sandokwamafuka kuzokera nomakura ndinodzokera hangu muri mari kundishungurudza nyaya iripo ndekuti makumakusheya zvamukashinda mose munhu yamuswa 19 munhu akakuita nyaya india kuchikoro samunhu rakonga riti $25 dasitenedari vadzoka kuti mudarika owaitiri moyo mudari mzwani moita list yanzwa mukashanda mese asi zviri pano nhasi muchitoda kuti makuda kurarama kwachangu zvamuri kutakura zvimwe zvinge mombe mbudzi chichi zvese izvo zvimunosiya zvinji dzamubuda nazvo sezvinhu zvechikadzi zvinenge hembe mapoto munotakura izvi zvinoshewa izvo zvinyorei pasi moenda kuna sabhuku moma zvinyora pasi musiya zviri kumoya mugovana musona 19 pamusoro indira kubvunzawo kushiyana kwacho ndekuti inini ndakavaka imba pamba ipapo 3 rooms ndichishanda inini saka ndosvanoziva kuti kushiyana kwachona tinoshiyana zvese zviri ipapo zvinonyorwa ndosaka tati baba vanimotikari zvese zvinonyorwa vasi vanyowana ngavaregerwa kuti kuda kuti mhanyira tinotoona kwamuri kuenda tiri kuona musha menyu vakarambwa vana atite munavo vakarambwa nanyingina venyu vakarambwa vakaita sei endai muchifunga izvozvo musatipe homework zvamuri kuziva isu tatiko hamusisiro 1 pasimpini handitizozoda kupaza mushwa here hamusa kupaza saka pfungwa munadzo munhu atotaurirana musi wa 19 kasi chivanhu munochiziva pamusoro chakamira sezvo nyaya kwedu kuno kuti kangoti ndiyo yapera nhasika iyi saka ina ndakuziva madzimai akuti akaenda kumapurisa kufunga pano 3-4 days aiwa saka pano pepa rakauya ndikuriziva rokunzi nditsaine nini handiti no saka ndingaende here kuti sina maripotsi ekuno kana ndakuzoenda kunhu wacho kwamisa chisit kwacho pasimpini ari kubvunzawo chiteerera kai amai vane mbudzi wavaisaka
waunzobvunzwa matichiyamai ada kuzwisisa ndakavaka ndosaka vari kudaro nokuti ndozoda kuenda nazvo kuti ndokwavari kuenda vada kuzoprotecta vada kuti vagare pamusha pako varipo pamusha vachiita zvavanoda vari mumusha mapasi mupindi isusu toda kuramba chichengetedza chivanhu chedu ndozvamukuda mai hamusoda kuenda musha hakuna zvakadaro kumusha ndinoenda asi kupasa ndokwandiri kuramba kupasa saka muda kudaro imi mungoti musha takauvaka nemari yakati hani ndizvo apasi mpindo udimukamusana nokuitsvaga chiramba system yoda kuiswa nematare ekuti chivanhu chedu chinoputsika isusu itinaitati semadzimambo tozvimirira chivanhu chedu choti nokuti mimi saizei uyu mundaraunda ni agent uri kuona kwamuri hamuna kana few months nemari pamwe motonayi never patingotaura chete sevanhu shuwa kana yakuda kuuya hamungabude mumusha munoti ngawe pano apo munenge mune protection order iyoyo ndo kukanganisa vakadzi endai nakuvhuraitesomona tikuona vatsipeni Kodwa.